for tuning into Zim News Beat TV. What about the Jama Joro Tema and Matomba to Satanism? Mugu say when? Yeah. Como Magaru? Ayo makoro wote muzukuru wangu azvinenda ndokuti musavarairwe kana mishonga yapera munhu yamotora imwe zvinhu zvambogara zviri muropa saka kana yapera mishonga moya motora imwe ndavari zvipisire zviparare natena mzwa muna ya umgovera azana kuipa mpwera kwa amai vari ku vari seyo zvatoauraya ndoti zvipere aiwa ina handidzore tsvimbo ini munhu ada kuti paradza vamwe vanhu vatoomwaka izvoso okay aiwa zvisere makoromoto shandisai mushonga nditi zvakanaka chipo paiwo chipo chekutoenda mhurunamiritso panguva iyoyo vanotanga kutaura zvakare zvinhu zvisinganzwisisike kana kutamangisa vanhu munyara kana kumhanyisana nematombo chaiwo baba vana ndikona baba vevana vandivapi kaza varume mudzimai wako muna vana ngati makaita vana vangani 3 uyu mwe wacho nauyu ndewangu wechipo wanabwera nani ko wanangu wese ndovavondowana ko vamwe vese vana vandiona paine vana vakati o vamwe ndevehanzvadzi yangu mai vavo ndea vakuchita bvuto remene pomwe hanzi kune ava vana vakoyo muzukuru kune ari kuita kudambudziko rinenge ravo mukomana uyu mombo vana vako vari kuita futi dambudziko rakadaro tauri hake zvikuise zvikuita vamwe asi zvaanongoita anomboita songe mwana anorasika njeri saka zvimwe chete bata chi bata nei kurumwa nei nenyoka yani yangu oh tapedzera nai iudzeka kuti sandiruma iwe apa zvizhinji tifuna kuti ucheze wega iwe munhu aiti watambudza ini hani munhu ainzi tambudzai ndiani naye muzukuru shamwari yangu
iripi tambudzai ari kuSouth Africa. Right. Hapa chimboyamba kucheza zvinhu zvidachitika kuti iwe uite kufitwa kurosa Vazukuru. hanzi apa ndakukupa nguva yekuti urondedzere kuti zvii zvakaitika zvii zvakatanga kuti usvike panguva ineyi yawakuroya Vazukuru vako. Rondedzera kubva pakutanga kwazvakaita. Ndofunga pandakasenza. Ndofunga Pamurungu wekupedzisira. Alright, pandakasenza pamurungu wekupedzisira. Handina chandainzwa. Ndakatora mari ndozvandakangana. Ndaiwacha ndobva ndabuda. Ndabuda ndopandakazoona mari 200 rands. Ndobva ndatora mari ya 200 rands. Ndatora mari ya 200 rands. Waitora kupi? Mumba muspare. Manu. Memurungu wandaishandira. Ndobva ndati ngainditore mari imba. Ndatora mari ya. Asi handina kuisenzesa. Ndakangogara nayo. Ndagara nayo kudaro. Ndobva ndaita sei? Ndanatorumwa vega. Ndobva vadini. Ndazotadza kuisenzesa kudaro. Ndokubva ndazonzwa manzwi aiti ndiri kuda mari yangu. Ndikati mari yako ndakadzosera ndingonzwa manzwi chete. Mari ndakadzosera payanga ichingove zvikanzi right. Ndobva ndazonzwa ndagara. Ndazouya kunoku nenyaya yeurwere huru. Ndatosiya basa. Ndauya kuno. Ndobva ndakatanga. Kuno kuZimbabwe. KuZimbabwe kuno kuri kupi kwaunogara? Quarter force. Quarter force. Retreat. Waita sei? Ana mari muri kumwa nenyova. Taura usati pezera kuti. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndakasvikira kuchechi. Ndasvikira kuchechi ndo kwakatanga kuti ndakunzwa vana vachitaura zita rangu. Vachiti aiwa tiri kuona Gogo vari kutipa nyoka. Tiri kuona Gogo vari kutipa nyoka. Saka kubva ipapo gore rakapera kusvika izvozvi. Dambudziko iroro tiri kutadza kuripedza asi vanhu vambozama kufamba noti ndakazopedzisira ndakunzwa manzwi anoti unoziva here kuti vanhu vavari kushandira ava masatanist. Saka ndopakatora usatanisi kukanganisa vanhu. Hanzi saka kubva munguva iyoyo ndopawakatora usatanisi hwakushandisa vana kai. Saka iwe kubvumira kuti uri muronyi. Saka iye zvinezvi uri kuzvitambira sei uri kubvuma here kuti uri muronyi? Saka kwamaifamba matimanita nekufamba zvainzi chiiko? Vamwe vaingotaura kuti hanzi imhepo yekumusha kwangu, pamwe ponzi imhepo yekumusha kweuyu mwana wangu. Dzimwe nguva zvonzi imhepo yekwangu inini yokuti inini ndisvikirwe. Asi imimi pamainzwa mavhoisi achikudzai makaudza here vanani kuti ndizvo zviri kuitika? Ndakatora mari isiri yangu pekubva pekutanga. Ndakatotaura. Vakataura? Taura vakataura. Asi kuti pane zvimwe zvavakangowanda vanombotaura nyaya dzeheti. Ndandotokanganwa kuti vaitoda anagire ringi yangu but handina ringi yandakapiwa. Vakandipa heti ndoya vakandipa vachiti heti yekupi yekuchechi plus kudya taidya tese kubasa kuprazi katakamboshanda tese kupi kuprazi tichingodya sadza tiri pamwe chete tichidya sadza kudaro tiri pamwe chete. Ndakuno kuZimbabwe manje vana vakutaura zita reshamwari yangu neni vachirovana vana Vakariziva sei zita reshamwari yako vana? Handisi kuziva inoti vakarizivawo sei. Wamugara navo kusavatoi vana? Handina. Gogo makatora 200 rand yani Yemurungu wandaishandira. Koshamwari yenyu tambudzayo zvamakarongana muri 2 zvamaida kuita ndezvipi zvamunonyatsoziva kuti makazviita makazoona kuti zvandaita izvi hazvina kunaka? Handina chandakamboronga naye kuti ngatiinde kun'anga kana kuti ngatimboenda kumaprofita atanzwa ari kwakati natambudzai ndaitamba naye but asi zvokuti ndaitoenda kumba kwake taisangana kubasa. Uyu achiuya nechikafu chake uyu achiuya nechikafu chake todya takadaro saizvozvo. Uyu achiuya nechikafu chake uyu achiuya nechikafu chake todya zvodini zvotopera zvakada totoparadzana.
ndiye ndiri kutaura kuti ndakapiwa nayo mainyasha ndoitambudza ichiona. Alright, heti yekuchechi. Achiti ndeye kuchechi. Ndipamaipiwa munoenda kuchechi ikoko. Ndiri ikoko ndandichienda. Ndandichienda kuno inonzi Bonigesi. Iye anga asingaendi kuchechi. Ndokukupa ichechi heti yekuchechi kwamuri kuenda. Hongu. Iye asingaende ikoko. Aiwana kuti ndakasiya achiita zvokutengesa achienda unohodha kuBelvia. Saka akangonditi semunhu wandaita manubati ndine heti yakasara pandaitengesa zvinhu. Saka ina handina kumbofungawo zvakawanda semunhu ndaidini ndaingoziva kuti mumwe wangu anotengesa plus ana asingazivi kuti haana kumira musha. Heti iyi heti yekuchechi. Iye ulani. Asiri yekuchechi. Asiri yekuchechi. Wakazonza mashoko kuti heti yangu chifuti. Mati? Hanzi chii chakazoitika kuti unzwe shoko rokuti heti yangu? Aiwa heti haina kumbotaura. Taitaura irini. Apa inini ndiri kuda kuti paya pamunondibvunzaka kuti wakapiwa mushonga here natambudzai kana kuti une zvimwe zvinhu zvawakaita natambudzai. Ndopandozotaura kuti akandipa heti. Ko ringi wainzi nani ringi? Handina kumbopiwa ringi. Kana wataka nyaya ringi apa? Inini? Handina kumbopiwa ringi. Iyo baba wana chinchi kuitika? Ini chikuitika pamhuri yangu iyo. Vari kuti vari kuona Gogo. Gogo wapi? Gogo vari apa. Zvavari kuti vari kuona Gogo. Vari kuti hanzi vari kuti vari kuya vaine nyoka. Nyoka iyi yakakura zvisingatomboiti iri kutoti ruma zvekuti vanhu vanenge vachitotiza pamba kumhanya unotoshaya kuti vobata vachimhanya vese vari 3 pamba ipo pai. Zvinova zvizvi zvinotondinetsa kuti zvingandinetsa kuti zvinouya kuzonetsa kumhuri yangu. Iwe unogara? Ndinogara kuSARA. KwaSARA? Saka apa vakatoenda kuchikoro sezvivangu vazotoenda kuchikoro. Vakatoenda kuchikoro vakatodzingirira vamwe nematombo vachitotema nematombo kuti utori pachikoro ipapo vanonzvenga kutovatsvaga kutovashaya votozoita zvekutozongovaonawo zvimwe zvese. Saka zvinhu zvotondinetsa kuti inini zvingabata inini here inini ndiri mukwasha kanini zvingauya kwani ndiri mukwasha chirudzii. Awo mwana wamusikana? First born yangu. Musikana uyo? Mudzimai uyo. Okay. Saka ndo mamirira zvakaita. Vaita tiri kuona nyoka, tiri kuona Gogo zvokuti ane shamwari dzavo dzimwe dzavari kutaura kuti vaishanda nadzo South Africa idzodzo. Wochizobvunza kuti vanhu ava munovaziva here? Unzi ishamwari dzangu dzokutaurwa nevana kuti yashanda nadzo kuSouth Africa kwandaishanda. Saka dzakuuya manje dzakuuya nekuvana vangu manje dzakuzonetsa vana vangu vachiti vari kuona iyo shamwari dzangu nayo Gogo vangu. Saka ndo zvinhu zvokunetsa vana. Iwe uri mukwasha? Ini ndiri mukwasha. Tiudze mwana wacho. Chii? Vakauya pachona vachibva kuSouth Africa vachirwara tamboza kufamba navo tichifamba navo. Ndobva April ndatoti inini chiregai ndidzokere kupi kumba ndinogadzirisa sezvo zvikoro zvaakuvhura. Saka uyu ndaive naye kuno kuKwarara ndichidzokera naye. Musi watakasvika iwoyo ndopakati inini ndoda kurara. Ndobva anze ndanorara mumba bhozo yedika vari panze. Mumba atoti aina ndisikuda kupinda pai mumba ndirodopara nevamwe ndobva arara. Saka azorara ipapo ndopaakangoti ko panapa padarika nyoka here? Tete vacho vakati hapana. Ndopakati ndakabata nyoka. Ndopakatanga kuridza mere akutoona munhu ari mudenga akashama. Akadzokera kurara. Ndobva wakadzokera kurara. Ndobva azochiperekedzwa natete. Ini ndakutobudawo ndakunzwa mhere. Ndobva toti hameno mwana wenyu zvaari kuita. Saka tapinda mumba ndobva ndagara. Ndopandakati tati gare. Ndobva toti mama Gogo vauya vari papaseji. Ndikati vatuke. Ndobva taiwa munhu mukuru atuke. Ndobva ati aiwa live. Ndobva tagara ndobva ndamona achigutsira bhozi aita nharo achida kuvamhanyira papaseji paya. Ini ndichitaiwa saende ndobva ndachiita wokugari. Ndobva ndazomona achigutsirira musoro. Ndikati zvanzi chi? Zvanzi wozoya kumafofo chitora ice cream. Ndikati alright iwo chitorara munhu mbva ndarara naye. Saka ndati gare ndopa akatanga kuti mama musoro mangu muri kubude chii? Ndikati hapana zvikanzi muri kubuda honye. Ndobva ndatirega nditore soti ndimukwize nesoti pai musoro memwe.
ndobva ndakunamata ndichikwiza nesouti zvikanzi matodzinyanya ndobva ndasiya ndobva ati apa pangu pane gomba iri riri kubuda honye ndobva ndangomukwiza kudai ndobva zvanzi zvaita se zvapera zvikanzi ine ndine ropa here handina ropa ndine mvura achidhonza ganda rake kudai ndobva ati maziso anga awira mugomba ndobva atadi indakatomboti ngatibudei katingotsvaga patiobatsirwa tiwane kurara ndopakati manje zvinhu zviri kutaurwa wachitaura zita rambuya zvingazoita here munharaunda mandigere ngatichitoendera nechekure kuchiedza ndobva taenda nechekure kuikiri ndobva tasvika tichisvika pamuprofita yakatotaura zvikanzi imi mai venyu vakajoina satanic ndikati hameno vanombotaura sekudaro ndobva zvanzi ko pashaya anovakweshera here ipere ndikati takatombozama kufamba zvaramba zvikanzi ngavachiuya ndobva ndazovafonera ndikavati kunoku muri kudiwa ndaitova tanyachide venyu nekuti vainyanya kumuda stereki ndikati muda kuonekwa nanyachide venyu kuno havana mboita nharo ndobva vatouya ndobva ndatovatsanangurira asi vakasvikira kumuprofita uyoyo vasvikira ikoko ndobva atatobatsirwa asi muprofita uyo ndobva atoti usiku tarwa saka ina ndichakwanisa kuti ndigare nawo chitotora mai vako uende navo kumba ndobva ndatora mama ndobva taenda kumba asiwo ndakatovaudza ndikati mama panapa mai ava vari kuti usiku tarwa asi marira nendimi dzesataniki pamabvunzwa kunzi muri kudei mubhedroom mangu vakatoti ina handina zvandiri kuziva ndobva ndatakura mama ndobva ndaenda navo kumba ndobva tagara ndobva ndati ina ndingadzokere kuchikoro ndisati ndaponda chibage chirege ndiponde chibage ndipedze saka tiri pakuponda chibage rinenge rati dhei rechi2 uyu ndopa akatanga kungotinda akunzwa hope akatanga kuchema ndobva ndangoti sinzi ari mwana kumataimu nguva dzake dzekurara dzaita se dzakwana dzadza kuma3 ndobva nguva diki yati chinhu chaakutamba ndobva ndatoziva kuti nyoka iyaiya nekuti uyu angamboti ndiri kutendererwa nenyoka ndiri kusungwa makumbo nenyoka ndikati nyoka iyaiya uya kupi uku ndobva ndapinda naye mumba ndobva tanamata ndobva arara ndobva tachizokwira bhazi tese ndobva tauya kunokurarira chimangwana racho ndobva tazombotenderera ndobva tasvika ndichidarikira kwemunen'ina wangu ndobva tambofamboipo kwese kwamaifamba kumuchembere kuchombata airamba vaingoti inini handizizivi noti ndaitozobvunzawo voti ina handizivi maybe kana ndakajoiniswa ndiye ndakajoiniswa ndisinga apa kuramba ndakubata hanzi apa nhasi unoyo kuna sekuru tasvo uri kuramba kuti wabatwa kuti uri muroyi nasekuru tasvo here akwandakabhura unongani unonzani zita rako beti ruvengo beti ruvengo robert zandikuda panyaya kai Sekuru tamboyamba iye tanga tamba mushonga amborutsiswa panzapo yebetu nevana vese vari kubudirwa varutsiswa panzapo saka uchamboenda kumbovafirima vachirutsiswa so tozosumudzira kuenda nayo mberi next Friday tozoona kuti tingaparidza sei hondo dzavo yakareba inorondo yakakura saka tichafamba nayo ngatisumuke kutangira musuwo aende pasi andikana unenge kuda kubvunza muchidingu tozobvunza vasununguka tonyatsonzwa mai mwana wavo achitangira pasi ira ipapo achitsanangura ngatiyambe kusumuka ri musuwo tisimuka tone uya pakokuni vese vari mbuya mese mburi yese garai iro kwaichiyaminani ndiro ndototaura sekuti gero iro iro kwasho
Right, mushonga wadati nyatsoteererana nditi unogeza kumaviri pamwe chete ava imhuri dai saka tikuwedzerei tinozvinogeza nango muzoti nhasi mageza mangwana mageza 8 amugeze nesiku handiti tipeiwo gogo inanzi suwe chitatu munozouya muzonotsiswa handiti asi pari zvimwe gogo wakuna unogera nekutemwa nyora handiti
Pasi kurowa manje. 1938 pasipotakarowa nenyumba. Ndaifamba mitatu vanhu ndovavaziva mitatu.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.